is ready with our hot topic. Let's go in. Yebo asingeneni go hot topic yethu yanamhlanje lalelani. I am a lady aged 32 and my boyfriend is 32 as well. We have been dating for 6 years, this being the 6th year. 2 years ago, I saved money and I bought a car. Marianga isingakwane kupedzisa the little things pamota, so my boyfriend lent me $1,600. Zvisineyo zvinhu zvakabva zvatanga kudhakwa kubasa, and I haven't paid him off mari yake as planned. And again, he's planning kundirora, ane 2,000, and mari yandinayo chikwereti kuno ari kutoiverenga. Apa ini mari haitoripo, and right now itori hand to mouth. I do want to get married, but it's like I sealed my fate nekutora mari iyi nekutadza kuidzorera. I feel like nyaya yemari is hanging the relationship by the thread, or rather ndoyamisa zvinhu zvose, so he says. He doesn't have a car. We practically share the car, and I feel like it's because ndine mari yake. Means dzekuti ndinowana mari chaidzo right now ma1, unless paita miracle. I was grateful for his help, but zvatoisa ini pressure. Selling the car is not an option since iri kubatsira the both of us. Ndoita zvekudii chaizvo naivedwe. Please help vedare. Iyo hot topic yetu yanamhlanje. All right. Thank you so much, Saki. She says she's how old? 32. All right. Both 32. Yes. And is it? Yes. Okay. The They've been boyfriend is dating 32 as for well. 6 years. Yes. This year. Okay. Rinondorechi 6. On 0772162651. Someone says ngaro rine 2K iyo. I think muna kubata ba hot topic. Mukomana ari kuti ndine 2K achiverenga 1.6. Saki, help me if I'm correct, so that tifambe ne hot topic iyi zvakanaka. Mukomana ari kuti ndine 2K yekukurora achiverenga 1.6 yaakabatsira musikana. Hongu. Yeah. Saka mumetongoti ane 400. Yeah. Yes. Yeah. On 0772162651, feel free to get in touch with us and let us know how do we help out this lady here. Been in a relationship for 6 years. Asangana nedambudziko akabatsira the lady kutenga mota or rather mota yange atengwa, but pane zvaida kuzoiswa kuwedzerwa pamota zvakakwana kuita 1.6, and the lady has not been able kudzosera mari iyoyo. So now, the guy is saying, kuti, all along, I've been saving, but pamari andakaseva inini, ndine 2,000. Achiverenga mari, yakabatsirwa. Yakabatsira musikana. Yeah. Yakashandisa 1,600. Unongosoda kushora nga. But tinenge takuleka kamwe ka seriousness. But ngatione kuti vedare vari kuti, hello Star FM. Hello Star FM. Hello? Awesome. Yes, boss. Thank you so much for calling. Please go ahead. Yes, how are you, Saki? How are you, KVG? Right. Yes. Inini hangu sekuona kwandiri kuita ka. Mufesi uyu pari zvino tomboti haana mari. Nekuti mari iyoyo ka ikwanise kuzorikavhika 1.6 inogona kunetsa. Saka adai anga ari mumwe atombotry kutombotsvaga imhorei zake imwe yosvika kana 1,500 oenda kunorora. Pari zvino tongoti ane 400 inogona kupera muzvireva nechichichi pane pasina rusambo rekuroora, ndokufunga kwangu. Iyo mari yakapa musikana iyo handifunga kuti inoverengwa panhau dzekuti achaiwana nokasika. You're so right there, because nindiri kufunga kuti why is he claiming mari iyoyo pamari dzake dzeurongwa hwake dzekunorora. Obati ndoda kuroora, but yandaunganidza 2,000 including 1.6 yaya yemota. Ameno kuti zvinofambawo sei? No, haizvozvo hazvibude vanhu, hazvitobude, because mari, especially with the ladies, if it gives or ukabatsira kudzoka inogona kutora ka-time. Saka anogona kutora kana 10 years ozonzi chinenge chikupambisana mujara. Saka angamirire dzimwe more 10 years. Vane 6 years baba vangu vari vose. Saka 6 plus dzimwe 10 vanosvika 16. Now iyoyo yeparechinesi. Aiwa, chiri.
zvinogona kunge zviri zvinhu zviri funny but sake handiri kuona it's a hot topic yakatouya atori serious. Uri kunzwa 6 years vari vese and he says kuti ndamanager kusevha inini 2000 obva wanzi 2000 yacho right baby toita sei ne 2000 obva ati including 1.6 yandakakupa pane urongwa here zveshuwa pane kakuvharwa karipo because inina first red flag is the fact that they've been together for so long. 6 years. 6 years. And then iyo yemari yazongoitika, but I don't think this guy has the intention to marry this girl and has the intention to raise the money to marry this girl. Because you can't tell me that you're not working, you are in a relationship and you're saying uda kurora and you're not working wakangomirira mari wakandikweretesa. That doesn't make sense. A messenger here says he's not going to marry her, he's manipulating her low-key and he feels below her because he doesn't have a car. And then another one, musikana ngaatengese mota odzosera munhu mari yake, that is the only option. I think kutengesa mota is the only option. Ngaudze mukomana wake kuti mari handina ndakutotengesa mota. And then another one here, haikudzi uyu ndiye mukomana wekutosiya manje, so saka achazokupa chirini kana asingakubatsire pakadai musiye iwe. All right, someone says, I've got a feeling you read it wrong, guys. I'm sure the 2K he has already, but I will go back to our hot topic because I also just wanted to be sure so that we can guide this lady the right way. So he says he's planning kundirora ane 2K nemari yandinayo chikwereti kuno ari kutoiverenga apa inini mari aitoripo, and right now itori hand to mouth. So that means that arikutane 2K including chikwereti chine musikana. Yes, because also musikana arikutotaura kuti chikwereti ichi ndo chaita kuti chamisa zvese. Yes, kuti auye. Yes, kuti aende kumba kwao. So at this point this guy just has $400. And arikuverenga mari yechikwereti. And even akatengesa mota akamudzorera 1.6 akanorora, it's just a huge red flag. And also, you know, if we are to then look at the value of the car, right, and the 1.6 contribution that was made, because people